Daira chipopa ichakwi. Zanyepedzera kudzungaira katora foni yako mzo. Okay. Daira foni yoyo. Mira Daira. Hello my daughter. How are you my daughter? Network. Pana pana network unetsa. Oh man. Hello my daughter. Hello. Network unetsa. Ari kukuwai. Yakata. Unotaura kuti yakata ndingapembera here. Network. Network muna ibati kuvanhu vakadhakwa uyangazo. Kudhakwa museke ku UK. Ndiyauri kuti my daughter ndomushedza nditi my daughter akadzidza. Oh. Ndiye mwana wako ari ku UK uri kuti my daughter. My daughter. Manje sawiranga vanhu vese kada kutaurira. Iye mwana wako ndiye uri my daughter ari ku UK. My daughter. Muso wacha kudhotera uchiona kuti this is my daughter. Ndinotomuchedza ndimuti my daughter. Muso wacha kudhotera my daughter. Asikadzedu. Hande. Muso wacha kudhotera my daughter. Amzati mati wana izo dagadagwa Tazanga na zidagwa Mira himu wana izo dagadagwa Tazanga na